nhasi mhuri yanga yakaungana kunzvimbo yekwamupatsi raini rekwamudoti. Mhuri yenzvimbo ino hama neshamwari kusanganisira vamiriri vedare reparamende honorable Masaiti pamwe chete zvakare nahonorable Nyampinga pamwe chete zvakare nemunyori mukuru mubazi rezvemuno munyika Home Affairs and Cultural Heritage vaRafulo Faramisi vachirangarira upenyu hwaamai ambuya Dorothy Mbwembwe vanova amai vahonorable Mbwembwe nhengo yeCentral Committee omusangano weZANU-PF uye vaimbawo zvakare mutevedzero regurukuta rezvekudyidzana kwenyika yeZimbabwe nedzimwe nyika. Kurangarira kweupenyu uhwu kwaita kuti vazhinji vauye uye vamwe vapa kupupura kwavo pachena upenyu hwavakadzidziswa nambuya Mbwembwe veukama neshamwari vataura vakasununguka nenhepenyero ino yevhaya.com. We're celebrating the life of Vatete Vangu, Ambuya Mbwembwe. She was a great lady, an inspiration to everyone who met her, and I have the honor of being named after her. So my name is Dorothy Paspanwechka. Vatete Vangu, Vangavari Munu, Angari, quite helpful, quite encouraging. She made sure that even those from the Paspanwechkas where I'm from, we all went to school and we were all educated and we were all encouraged to do our very best. So inini tichiona Gogo Mbwembwe semuzukuru wao tichikura, she was someone wekuti she's always smiling, someone angari so helpful, unaibatsira. Ndinonzwa kufara muzuva ranhasi ndichirangarira mai vangu mbuya Mbwembwe. Vanga vari munhu ane rudo, munhu ane tsitsi, ane mwoyo murefu, anonzwira. Amai vangu was a hard worker. Vakandidzidzisa kuti ukashanda haushayi cheuviri. Vakandidzidzisa kuti unofanira kuriritira mhuri yako. Mai guru wangu Mai Mbwembwe, she was someone angari so generous. Munhu watagara naye ndo vakatotirera pamwe chete namai vangu. Mai vangu ndo vakatanga kufa, asi ivo nguva yese vaititira zvakanaka. Zvichakadaro honorable Mbwembwe vatiwo zvakare vari kuita mabasa akasiyana siyana panzvimbo ino, maprojects akasiyana siyana zvichera kudzidziswa kwavakaita namai vavo, kushingirira, kudzidza, kuchanda nesimba, kuzvipira pamwe chete zvakare nekuzvibata uye kushanda kwacho nesimba vakuizadzikisa nekuita maurongwa hwakasiyana siyana hwemaprojects akasiyana siyana anosanganisira kuitwa hove, kuchengeta huku nekugadzira musha zvinobatsirawo zvakare venharaunda. Today is a very special day. It marks exactly 1 year after my mother passed on, and after my mother passed on, that's when I actually realized, what I'd lost. Every day, we don't know what we have until sometimes we've lost it. And I found myself in exactly a similar situation where we were just saying, kuna mai variko kumusha ndizvo once in a while tinongona vhakachira. And each time I would come over, I would get very important lessons. So what will always remain with me, what I will pass on to other people, and what I want to call a legacy, is her dedication to education and hard work. My mother taught me to persevere. My mother taught me to not give up when I want something. My mother was a disciplinarian. She believed in discipline, that if you want to achieve something in life, you must be highly disciplined. So those values are values that I hold dear, and I've tried to live them in my own life. And after she passed on, I said, I must actually be able to go back home as the person now in charge. I'm now the person who is in charge. There's no one, because she's no longer here. Me and my brothers. So we said, look, as a tribute to her, let's just try and do what she wanted us to do.
to make sure that there are projects that will not just benefit us but also benefit the community. Ambuya Mbwembwe vakashaya mukati megore rapera musi wa 1 August mugore ra2025 uye nhasi kwakwana gore zvaunganidza veruzhinji vekereke yeAnglican vanga varipo vachipfuurirawo mberi nekufambisa basa iri. Ambuya Mbwembwe vakaradzikwa pedyo nemurume wavo Sekuru Mbwembwe panzvimbo ino yekuzorora. Lafmo muchakandoona pamasunungure vayeya.com mupatsi